Inspired for the next 20 minutes. Take us through. Tinotenda, thank you so much. Makadiko Zimbabwe aiva tinofara Mwari vakuchengetei, Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Ndava nemashoko andiri atikurudzirane mangwanani ano mukuamba kwerino gore ra 2025 ndichiti makorokoto kune mivateereri nenyasha nekuchengetwa naMwari. Ndoda kutaure pamusoro pe-foundation kana kuti hwaro hwechinhu chese. Mukuvamba kwegore vazhinji we understand tinozvinzwisisa kuti we start on a spiritual note with fastings, kunamata nekudii. But ndakazoona kuti sometimes it has become a tradition yekuti vanhu vangoti tinongotsanyawo topinda ma10 tongotsanyawo topinda ma10 days. But the real thing ndechekuti ukama hwako naMwari wacho uye iwewo wacho kuti zvawatsanyira nekunamatira action yauchatora, dedication yako, nekuti there are times yekuti spiritual unenge waku 90% but wobva wadzikira muphysical understanding nekuitwa kwezvinhu to an extent yekuti unopedzera wa disappointed at the end. Why? Because parikudiwa a combination yekuti waronga hwaro platform foundation iri very strong ine chekuita negore rako, but pane nyaya ndepekuti iwe wacho mugore rino uri determined here, une simba here, une shungu here kuti zvinhu zvinofanirwa kuita kuzvirovedzera neshungu dzako nesimba rako kuti chinhu chingachibude. Nekuda kwekuti dzimwe nguva vanhu vazhinji vanongoti kana ndakanamata so ndakatoisa gore rangu muna Mwari, Mwari vachaita zvinhu. Ndakatoona kuti kukundikana kwedu kuzhinji hakusi kwekuti hatisi kunamata kana kuti hatina a spiritual foundation or background, but nyaya yekuti ndekuva determined, kuva neshungu, kuva nesimba, kuva nepfungwa yekuti aiwa chinhu chinofanirwa kubuda, chinofanirwa kuita. Saka nyaya iripo ndeyekuti iwewe zvirovedzere manje, iwewe zvirovedzere. Ndinoona shoko raMwari pane panotaura kuti you must work out your own salvation. Salvation takaipiwa naKristu, but working out your own inyaya yekuti iwewe wacho wakuzvishanda, iwewe wacho wakuzvinongedzera kuti pakukundikana kwangu ndofunga ndine pandakapotsa apa neapa mugore rakapfuura, but this year ndakufanira kuva neshungu dzekundoitawo ichi neichi. Saka kukundikana kuzhinji kwedu ndokwekuti spiritually taisa foundation but physically tinogona kusvika pakuneta nekunetseka kuti saka kana ndakanamata maybe zvichangobuda zvakadaro. So foundation is very important. Mkona kupakuvaka kwemba foundation inotora mari, foundation inopinda simu, foundation ine zvinhu zvakawanda zvinodiwa ipapo. But uchaona neshoko raMwari rinoti muvaki akangwara akavaka padombo. Mukurwadza nekuoma kwezvinhu mufoundation ndokunodetermina strength yechinhu kumberi. Saka success yemunhu inotangira pahwaro, pafoundation. Zvaunosangana nazvo zvinokufaita. Bhuku raMatthew chapter 7 panotaura pamusoro pevaki richitaura kuti akavaka padombo, dutu remhepo rakauya nemvura. Akavaka pajecha, dutu remhepo nemvura zvakauya zvichiataka. Kuti maatax ari kumunhu wese. But nyaya ndekuti sure foundation ndo strength yako. Saka uchaona kuti sometimes imba ikaita crack, munhu anoda kuti nama crack, but crack kana yabva kuresult yefoundation to redig sometimes kunobohwa, kunorwadza, but that's the way yekuva nechinhu chine guarantee, chine strength. Saka munhu anofanira kuti redig life yake omboona kuti makore akare ndaita sei, hongu ndaina matangu but zvaizorambira papi. Saka uchaona kuti iwewo wacho determination, kuva nesimba, kuva nepfungwa yekuti chinhu chofanira kuita ndo chinhu chandotirovedzera mukati merino gore kuti uri kuitei mukutanga kwaro. Zvemweya waita foundation wawaridza, but iwewo wacho uri kuitei mabatiro ako, kuronga kwako. Ndakaona zvimwe nguva I love scripture so much. Anyway, I'm an evangelist. 2 Kings chapter 4 kune mukadzi akatumwa nemuprofita, enda unokumbira zvitini udurure mafuta. Muprofita anga ane power rekuti mafuta awande, but control yekuwanda kwawo iri kuti namba yezvitini zvichapinda mumba memukadzi uyu. And network yake musociety ndo yaidetermina the network yacho. Nekuda kwekuti kuwanda kwemafuta kuri controlled kwete neanointing. Anointing ndeye increase, but limit i-control kugara kwako nevanhu musociety. Nekuti akanzi go and borrow vessels from your neighbors. So your neighbors vanhu vaunotaura nawo. Haugoni kungokumbira chero munhu ari kufura murodhi. Panotanga pane relationships. Saona kuti story ndeye mukadzi wemuprofita. Ipicture yekuti munhu anga ari respected musociety zvichida kuzvikudza kunoita creep in kuti une better name, unoziva my prophet. Havataure nemunhu wese nekudii, but pakaita problem unofanira kutaura nemunhu wese neanga asiri muklasi yevakadzi vemaprofita wamapasta. Saona life inombokudaro kuti unogona kuelevate kwa kusumudzirwa, but imwe success yako nechekuita nemunhu ari pasi waunoti hana basa. There's a statement yanandichita this past week yembavha yakanzi naJesu tiri kuenda kudenga. Mbavha icha yakangogona ndechigona kuona kuti munhu tiri pasemulevhe yekurovererwa, tese tine zvipikiri, tiri kupfirwa mate, but there is something special in this guy chekuti ndikatadza kuchiona ndinogona kupotsa zvinhu zvakatinakira. Aiswa palevel yangu but hasi level yangu. Aiswa mulevel yangu nechikonzero chekuti ndigone kuinterakta
naye kuti akauya ari Jesu ane minana pamuchinjikwa mbavha ingasingagone kutaura naye yaigona kuzvikondema kuti handingataure nemutsvene iniriwe manga but nekuti waitirwa favor sometimes favor inouya nenyaya yenetworking yako unosocializa sei nevanhu haugone kufadza munhu wese but try at your best kuti uve nerelationship yakanaka nevamwe vanhu unoona kukundikana kwavamwe vanhu hakusoko kuti havagone kuita zvinhu but mupath yedestiny yako mangaiswa vanhu zvichida vari palower level yako zvichida vari pahigher level but nyaya hombe ndekuva a good person in the so muna 2025 be a good citizen, be a good man musociety mucommunity kubasa kwako. Why? You never know chani ruda kushandiswa na Mwari kuti success uye muupenyu wako. Pane story ya David, 1 Samuel chapter 30. David achenda kuno recover mushongo wapiswa no Ziklag. And along the path akona murume anga ine nzara. Murume was a rejected person. Asiwa nevanhu vainzi Amalekites. David akapa murume uchingwa. Amupa chingwa nemvura murume ndokubva ane strength ndiye akavaudza kuti vanhu vamuri kuda vaenda nekuku. Uri kuona kuti recovery ya David ari king yakavapa kuti akagona kurespecta a thirsty, a hungry and a dying man. Vanhu vazhinji vakakura neunderstanding yekuti destiny yeopa munhu ane mari, which is a lie. It's half truth. They can help you, but there are people who don't have money today, but vakaiswa muline yeupenyu naMwari wako so that you can make money tomorrow. That's powerful. My destiny helper, but for the meantime you are the one helping them. So vanhu vazhinji vanoti munhu ari palower level anokubatsira nei, tamba neclass yako, tamba nelevel lako. Statement yevanhu vasingazive maspiritual settings ezvinhu zveupenyu, nekuti kune vanhu vasina mari today vachange vane mari tomorrow, but vari kutamba newe muna today ndivo uri kutovatengera drink. Come on. Nezuro ndari kuchechi kwa prophet Eddie Branson. Prophet Eddie Branson is a big man now. Is a big man, whether in business or in the prophetic. But Eddie Branson used to come kumba kwangu wadai Garagwarin Park vachiuya kuzogara mumba mangu pakasituso achifamba nemapatapata ndichivaticha Bible, tichiticha na Bible study, tichita maprayers tese. Today is a man, and one day I visited him and he blessed me so much zvokuti ndakavhunduka. Vanhu vapanda kanoti vamwe vanhu vakauya kwandiri vachitsvaga drink, bandi akuenda kwaari ndichitsvaga kana nemotikari achindipa motikari. Come on. So this is life yekuti mamwe maprinciples atinoignore. Why? Because takaudzwa nevamwe vanhu vasingazive kumwe kuita kwaMwari. Kana wanamata waisa foundation yekunamata kuti gore ripo zvinofanirwa kuita, make sure kune mamwe makeys ariko asingatendwe. Nyika haitende kuti ukatamba nemunhu asiri kushanda zvinhu zvako zvinoita musha, ukatamba nemunhu asina kufunda zvinhu zvako zvinoita musha. Mateachings ekunyika zvinhu zviri spiritual Mwari wakaviga zvinokosha mumudziyo wefu. Kune munhu anoita sekunge ari useless today but ari useful muna tomorrow. Saka kucreate a network ichadetermine your net worth. Nekuda kuti Mwari arida kuita Paul mafuta akawanda mauri but hauna zvitini, hauna capacity to hold that. Saka life ichainoda ndechekuti waisa hwaro foundation yekunamata uchiti Mwari mukati megore zvinhu zvangu ngazvibude zvakanaka, chiziva kushanda kunoita Mwari wacho anogona kushanda nezvakazvidzika. Saka muna 2025 go a good person, relate with people very well, learn to respect and value people. Why? You never know kuti aiswa naMwari mupate life yako kuti zvigoita sei. Jesu ari Mwari kuti mweya mutsvene auye pamusoro pake akaenda kuna Johani aibhabhatidza vanhu kuJorodhani. Johani is not greater than Jesus, but Jesu paakaenda kuna Johani achingobhabhatidzwa denga rakavhurika, mweya mutsvene akauya pamusoro pake. Kureva kuti kune zvinhu zvaunoreceive with humility. Hauzviwani nekuda kwetitle yokuti ya Jesus, you came from heaven. You go to visit John. John is lesser, but nekuda kwekuti akaitwa mupath ndiforana weministry ya Kristu. Jesu achingosvika kwa Johani, the heavens were opened. So some people, they can open heaven for you. In other words, ndikuti kudi vamwe vanhu vanogona kuvhura nyasha neimwe blessing nefavor pamusoro pelife yako, although they are lesser, maybe in education, in mari and everything, but nokuti Mwari akavatendera kuuya mupath yelife yako. Learn to value people, learn to treat people with respect and love. Haugone kufadza munhu wese, but at your level, at your own capacity, try. Nekuda kwekuti you never know kuti sei munhu akaiswa. So vanhu vakanamata vakati Mwari ndoda kuti 2025 aive zvakanaka, ave anditire mushe, vari kutsvaga vari kuti madestiny helper only the rich and the educated. They forget my principles aMwari kuti nedzimwe nguva some people they are there at your level sajesu pamuchinjikwa nembavha, but anogona kuudza mbavha kuti tiri kuenda kudenga. How can you receive destination inonzi paradise kune munhu ari palevel yako? Inyaya yekuti unenge waitirwa favor yekuunzirwa blessing. Joseph kubuda kwake kuti anoita prime minister muEgypt, inyaya yekuti akainterpreta dream yemunhu asingamupe reward.
vanhu vazhinji vanoti kana chisina mari kana chisingabhadhara handiite zvine basa rei uda kushandiswa. Mukushandiswa unogona kushandiswa zvikakushandira. Life inodaro kuti munhu aishandiswa but akagaina experience knowledge izvo ndo zvinhu zvaakumushandira zvaaiti kushandiswa. Joseph ana kutanga ainterpreta dream ya king. Vanhu vanoda kana munhu akumusoro avadi steps anosvitsa kumusoro. Ausvike pakuinterpreta dream ya king usina kuinterpreta dream ya fellow prisoner. A fellow prisoner munhu asina reward asina chaanokubhadhara kana one, but ane day raanowana opportunity to mention your name in the presence of the king. So Joseph akazoshamisika kushedzwa wakainterpreta hope dzemunhu asina basa. Saka vamwe vanhu vasina basa vane basa inyaya yekuti unenge washaiwa meso emweya nespiritual insight yekuti ugone kuenda mberi. Success hama dzangu yakavigwa maprinciple. Kana wakangonamata ukati Mwari itai kuda kwenye 2025 anofambire zvakanaka, here are some of the keys. Be a good person, be a good citizen, learn to value and treat people very well. Thank you so much. God bless you. Paka